iwo musha we makomedi uyawo uchinge wasu wak smile uyawo pano pane full package uyawo yekuti ungogara uchifairwa uyawo dino kupa Nesikana, nesikana. Boroi kani mamuka seiko, nesikana. Kwa mkwa mamuka, minotu kwa mkwa seiko mba kwenye? Aywa, kumba kwa mkwa mkwa zwa kanaka hapo. Lukutuwa manjira angu kenda kuno hota, sezuwa chirima kuseni kuda iso. Kuno hota, muna akapwa kuno hota, nesuro ono na yasikana. Asikana, chukita kutindirambe nchungo da kwezira staffi yangu. Lukuchiva ka business la maimuta. Ama imu wana murumbu, wana makurira kuita business la maimuta ere. Uchitipana asiri kuzuone ere na yasikana. Business la waru kukura zekuti. Pegu tanga takatombo taura zetu tikati business la maimuta rikukura. Asiko zinezu makuri racho. Aywa anyanyi. Amaimuta vanga romba vaivai. Varu kutoshani sa mshonga maivai. Oh. Mshonga upi kona ya skana. Hapana kuromba pae. Muna ningaka kogono kutinya mapata nake. Zizake zoputika. Tote ya romba ili. Asikana ka. Tese tese trungo maita ma business hai. Saka mungura kutisusa tisku kona kutinya mapata nacho ilesu. Kana senzeni. Fungwa za wina zezo zoka. Kana ninonda katombo zifungo omufungi. Tikata makurira arikuita business raamai mutsaka kurumba chete manjesi vamwe hatinyareka ndakabvanda vaendera tikati ndikandibvunza tikati naye asikana muri kumbonyanyoshandiseiko kuti business renyu rikure kudai vakati dhafu ini ndinobatsirwa nekambani inonzi Afix kuadvertise business rangu Afix ikambani inobatsira vanhu kuadvertise inoti vanhu vane mabusiness avo akure uye zvinoita kuti vanhu vazive kuti unenge uchimbotengesa chii zvasiya nezvatinoita zviya senzeni zvekuti tinongonoorder zvinhu tozviti zvimushop vanhu vasingazive kuti tiri kumbotengesa chii tinobudirira nepapi kana ndivo nai maimutsa vari kubatsirwa nekambani inonzi Afix ende chimwe chinhu chakanakira Afix ka ndechekuti maprices avo ari very affordable ini ndakazvitarisa ndikatika hapana kana loss inenge ingori profit yega yega Ndo watonduza zvimwe inini pesa baka ndandanzwa nekuvanyana na my brand ndekumba kwedu ndikati maimutsa vakaromba cheta kuna business nokura zvekudaro ndidzo pfungwa dzedu maboy tikangoona mumwe munhu mutema abudirira toti aromba hati believe kuti munhu mutema anosumukira chinhu chakanakira Afix chenze ndechekutika unogona kushandisa website yavo yakanzi afixzw.com in the comfort of your home auto advertise your business rako rototanga kuputika iwo ndiwo nenguva kutonziwo wako royo mangwani nai saka rega ndibve ndatoenda pa website yacho iyoyoyo ndi advertise ro business rangu rikurewo wati inonzi ichi afixzw.com rega ndibve ndatoenda ipapo ende wandigonera ufunge thank you